So congratulations to Mama V. He just announced that he's now a landlord in Zambia. Let me just read what he wrote. Hence, congratulations to us. Connect Link Properties Zim will be handing our house in Zimbabwe. International landlord, Zambia landlord. Wakuru woti, don't put your egg in one chi. I feel like Mama V is trying to invest in other countries for business because I don't see Mama V going and staying to Zambia. I mean, mukuzvona sei izvozvo vari kuti ivo he doesn't want to put all his eggs in one basket, which means kuti muno muZimbabwe already vakato invest because there's no way avanono investa kuZambia kana vasinawo ma-investments muno macho. Imba yavo yakazoperera Mama V muno. Amen. Handisi yangu ipapo. Hanzi naivo futi secret ndinayo. I bought my house earlier this year. I didn't think ndichavaka so soon. Connect Link Properties Zim ikati unonyepa tikapedza bocha takwenda Zambia. Vari kuto advertise futi iyo Connect Link Properties. I'm sure company inonzi Connect Link iyi ndo iri kuita kuti vakwanise kuvaka muno muZimbabwe macho neko kuZambia. I feel like it's an advert at the same time. Obvious, I think utanenge vakabhadharawo kamwe kamari because handifunga kuti vangavakirwe mansion yamaona iyo for free. Handisi yangu kuti zvinenge zvichinyatsotauririrana pakuita sei nekambani iyoyo kuti what is the deal behind. Vakambogarawo kuZambia or vanoziva kuti Zambia yakamira sei in terms of investing. They help us know in the comment section kuti is it a good idea or it's a bad idea kuita property kuZambia. Because zvekuenda nogara ikoko handioni zvangu zvichiitika. Mama V, please stop giving us pressure. Tanzwa nekungovati congrats every month. Mwedzi haupere Mama V tisina kutombovati congratulations. We are sending jealous all the way from Chipinge goes ndofunga takutoita zvavanoita vachiacta zviya timbobata or timboona kuti zvinomboita sei. Mukomana is a hard working man. Ndo zvandinonyatsoziva pana Mama V zvimwe tingataure hedu, but that guy works very hard. Next move vari kuti ivo he wants a house in South Africa kuSentin ndokwavakutoda kutotargeta. Ende ukaona waita imba kuSentin wapinda business wise and also property yako unonyatsoziva kuti ine value iri nani. Kungomenshina chete kungoti Sentin imba yako will be worth millions akati o. I don't think kuti Sentin kune imba iri less than $1 million. Handisi yangu. I'm not so sure about that, but I just feel like dzimba dzekuSentin dzinoti dhurei mbichana. Hanzi futi naMama V mukasangana neni munongonditiwo mamukasei landlord. Please mukasangana nawo mowadaro. Hanzi regai ndizonzi hure zvakandifita. Handisi Mama V vakatoitwa certified bishu zvikanzi aiwa avanoshandisa zvinhu zvavo zvakanaka, vanohura, vanoita sei. Ndosaka handiti vanonzi vanorara nevarume ndozvavari kutaura kuti aiwa zvakandifita kunzi hure, rambai muchinditi hure, and maproperties and everything it's going to come. Hanzi rambai muchidaro muchinditi hure tuone kuti zvinhu zvake zvichamira sei. But all the same, congratulations. We cannot discredit kuti nyangwe vachiwana sei nasei, chero vakati vanowana nemusana vachiwana nechii, hameno kuti vanowana nechii zvinhu zvavo. But chatongoziva ndechekuti content yaMama V inobhadhara. At some point he was earning 40,000. This year he was earning 40,000 on social media. He was earning like 40,000. So with an income yekutonomboona mari dzekuti 40,000 inouya pamwedzi, which means kuti aiwa zvinhu zvako zvinenge zvakarongeka. Ndiani kwanotambira 40,000 muno muZimbabwe? Amen. I don't know. Let me know in the comment section what are your thoughts. Panyaiva. So to subscribe, please make sure that you are subscribed, and see you in my next video. Like, share, comment so that video yedu like mazonota anta kumboita lolo saka apa patadzoka apa, please toda kusvika 30,000 very soon. Totanga target yedu yekuti 50,000.